tava kupinda muchikamu chechipiri chechirongwa huchipasana nyuchi kukadoma tabvako tasiyana namukoma Solomoyo yodaira kuti maitirwa zvakanaka neuri kurainaka ndinayo mavanzwa marinzwa album sendera ipapo vari kutibata ndokuchingamidza pachirongo huchipasana nyuchi mavharo zita rebaza Penyeru Simnet Radio makadiko kweze kwa more chino takuchibata mabhiri nedzatiri kuda kuti tikuzivisai kuti dziri kuwanika. Imikai makomacha asi kumira. Kambo kari kuti zarurira chikamu chechipiri kanonzi wamazimba ose. Kubva kumarimba edenga paobhamu ichacha inonzi zvaringana. Iwe masimba wose, hallelujah baba. Iwe masimba wose, hallelujah sitemune, sinomurumidza. Iwe masimba wose, nama. Iwe masimba wose,
Mafaro on Zimnet Radio. Masimba ose baba nemwana zvisingaonani amai nemwana musingaonani zvanzi nehanzvadzi zvisingataudzane Mwari masimba ose zvikai muyananise Mari maedenga kubva padamba refuchaitsva rinonzi zvaringana rakatokora zvaru 10 tracks makadiko tiri pauchi pasina nyuchi Mavharo wemavharo makadiko zvenyu kwese kwese
Zedi pano ngatirumbidze Mwari wamasimba ose. Kana ngelo dzedenga dzichivarumbidza ko isusu wacho. Mazita marimba edenga pa album ichaita zvaringana. Ikatizo zikuteera. Zen Radio. Been jamming new music. Pop and jam. I know you're gonna dig this. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Shumari, muzenyedze Zimnet Radio idzi. Ndaswera panapa ndichiterera mhanzi, vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga. Iwe garapa. Ndati garapa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa. Izimnet chete iyoyi. Todedza chikwata Disciple Campus. Wabva yakanzi Jesu ndiye muponesi munoshamisa.
zedu chamasimba ose vanoshamisa vanotimutsa mangwanani, vanotichengeta mizi yese nenguva. Zvese zvinoitika mukati meupenyu hwako, kushamiswa chako unoda kushamiswa. Chikwata Disciples Campus. Baba mujesu ndiye mponese. Kariseko ka Friday kacho. Mazita chikwata che Disciples Campus. Jalemi. Vari mugomba. Kama ndakanyurira zangu pa album yakanzi topinda musango. Vari kugomba varamba kudayira. Toita sekuti vadaire.
sakanga kusubscribe to Mafaro Huchi channel pa YouTube. Sasa kana kuti msechi tatu wega tinenge tichipa chironga top 20 kuvana 9 PM UK time. Mino kusangana neni papo chinzwa dziri kuvoterwa nevanhu. Chino kuvoto futi papo unopinda ndipene link iri pa station website. Mazita ngomalemi. Bernard Betera and the inheritors. Kama kana Zibaba kurira. Kana ukarira mwana no kuti baba. Waunza pa Maple Live masonda notera ibayaya. Kuti warikuteva kuti kudiko kuti baba kurira. Kurira waro. Baba kurira. Kana mumasango kani vacharerwa naniko urega vachitsungaira Baba kurera waro vanotsungaira vana voshiwama ndaive ndiri ni baba vekokani ndaihureka ubaba Mafaro on Zimnet Radio. Kusuduru
Kamba kanonzi baba uri kungozvizvira zvikasoko racho. Kunzi baba kurera kwete kungoita baba. Rega ndinyarare ipapo zi. Nanotitira mhuri yake ndiye anonzi baba achisvika mumba vanhu vachisifara vara vachiita mahomwe nevana so. Mukoma Bernard Betera and the inheritors. Aisi zangu ipapo. Parisemu kutibata muri pachirongwa vuche pasina nyodzi. Koko pombonoke zvedu musi wechishanu kudai. Enda kukereke kuzishanu maenda erei. Nyanya vechidzimai. Asi chamboenda kuchishanu nazi. Adzidzisweko kuchishanu uko. Dainda ive ndiri ni baba weko kani. Yaiureka. Ndakabatana nawo mukoma ivava ndakatoisa mudhari. Ndibonzwa kuti zviri kubva nekopi sukuenda nekopi. Kurera waro. Iwe zvinoita chete nekutenda. Iwe zvinoita chete nekutenda. Najesu zvinoita chete nekutenda. Vakomana, vasikana nekutenda. Vakomana, vasikana nekutenda. Inga mapfupa akaoma akararama. Sisters of great faith. Ayo kai. Kuinoita na Jesu. Tinoita chete. Andetore. Porofitawo. Raira mapfupa ararame. Raira mapfupa iwe asangane. Taura mapfupa asangane. Kumba kwako kubasa kuchikoro. Vavana vako ngararame. Pamchato wako ngasangane. Na Jesu zvinoita chete nekutenda. Na Jesu zvinoita chete nekutenda. Nekutarima uriwe mukuru. Kune ari munyika. Kune ari munyika. Kune ari munyika. Kune ari munyika. You're listening to Zimbabwe's finest radio station, broadcasting worldwide. Zimnet Radio, the people's choice. Korerino zvinoita chete nekutenda. Vasikana zvinoita chete nekutenda. Vakomana zvinoita chete nekutenda. Na Jesu zvinoita chete nekutenda. Iwe zvinoita chete nekutenda.
tati tisimbisane kuti zvese izvi zvinoda kutenda chete. Chiko chauri kusangana nacho chiri kukurwadza pamoyo, chiko chakutenderedza musoro chaita kuti upinde pama-antidepressants, sweet anxiety, matenderera musoro neiko zvosvipira kuna Isho Mazimba wose zvipiri kuna Jesu. Zvinoita chete zvinoita. Makadiko mese muri kuti bata huchi pasina nyodzi. Muchikowa nemafaro chete promotions. Ndiri kunozwa kuti TZ Studio South East of England. Kaiwe. Zimnet Radio yatipengesa zvomene kubva kwanyajena kwamusvovi kumastendegwi kose vakomana veng'ombe dzotodla mumunda nemi veZimnet Radio. Zvimwe itai muchidire mvura. Topinda mublues mbluweyo Baichi mwanambo makadiko madha Akosi ya makosi Zimnet Radio. Now
Kristo wanqoba ukufa emthini waseCalvary leGolgotha wasihlanza isono sikheze Nkosi Nkosi yamakhosi the only one abakholwa kuye ababhaphathizwe egameni kaYise elentodana moya ingcwele wamlilo we put fire all the altars tormenting our lives. I put fire, more fire in Jesus' name. Hallelujah. Wasana kwaliphezulu wasana kwenyama kaJuda. Mambo madzimambo akaberekerwa sina kumubvira panze pangaberekerwe vanhu asingambofungiridzwa asi ndiye akaponesa vanhu vese akatifira pamuchinjiko mwanakomana waMwari Jesu Kristu Nkosi yamakosi mazvita maichimwanambo mazvita thank you so much. Pastor Mobi Musakatiza Tatora kamba kana zigara ineso Kana Yesu tilitoka baba atisike kwa tinoenda iyo yenyu iliyoka baba hakuna kwa inoenda Kana Yesu tilitoka baba hakuna kwa tinoenda iyo yenyu iliyoka baba hakuna kwa inoenda Kara inesu mariwa Kara inesu baba Bamba inesu baba Bamba inesu ishe kombole hai avo manokuchaka ibaba tichengetei mariwa Tinoda zose ndimwi munotipa raramo hedu inobva muri kana tiriteka hatingararami ndimi mupi weupenyu usingaperi Tukoyu munambato kubva kuna Pastor Mobi Musakatiza Kara inesu Mwari nguva dzese Maono muka isu mukana munamato masikati kana wana mukana munamato manheru sararo sina kuna mara Ticho mazimozo vanengwa kuchengeta mukati menguva dzese Wanotitarira nguva dzese Pichana zedu kariseko ka Friday kako Kangu kari tititi
DJ or presenter? Are there times when you feel like you can do it? This is your chance to be on radio. Come join us and get the best training on how to be a professional DJ. Get in touch, email us at personnel@zimnetradio.com and fulfill your passion. Zimnet Radio, the people's choice. Pamichaita inonzi ngoreva kuna mkoma James Nyamahandi and the Four Brothers. Yeye pano munoitonga sei. Yanonzi munoitonga sei. Gacha kacha. Noitonga sei yakadai matari nduti. Noitonga sei yakadai matari nduti. Noitonga sei yakadai sekuru nduti. Noitonga sei yakadai sekuru nduti. A brand new release.
ndizive kuti ipapa pari wrong ndiani mukwasha here kana kuti ambuya ndakazoita zokuita sei kuti ya unoda kuti timboitaura setopic here iyi inoda kubatana naras george pachakafukidza dzimba matenga zvisatati wega wega aiwe zangu ambuya kutakura pamiri pemukwasha saka mvura isanaye mukoma Jimmy James Nyamande and the Four Brothers album ichacha rinonzi ngwarirai kamba kakanonzi muitonga sei naiwe matare munoitonga sei nyaya yacho poitwa abortion here apa anoti havasati vapfuura maweeks here yacho kuti paitwa abortion kana kuti wotongochengeta pamwiri akazobara mwana wacho anenge achiti ikoko 0 anoti ikoko nemukwasha ari baba wake kuna sisi vanenge vaamainini ame umwe mukwasha ari kutonyara kushaya pekupinda nzidai dombo raivhurika ndapinda zangu kuti anga nemashoko echiramo anga achikandirana namainini pawhatsapp ndinabva azoona kuti pfe aenda kuna ambuya kushaya kwekutarisa mukwasha koma Josephat Somanje apakanozi ndanyara
wandaita iwanda ngandakadhakwa ndandimwi ndikuti manje tofunga pa majambu yacho kana vari loose obva kuti arika titomonzwa kuti mkwasha zvakamira sei akutopindurawo futi nemashoko echirapa kusvikazopedzisira zvaita afanika zvanga zvikuimbwa namukoma James Nyamande ambuya vapedzisira vatakura pamiri pemkwasha ana ambuya murigo here uko tinokutendai nekutiberekera madzimai kange maonawo meseji yangu yabva kune mkwasha ziva kuti mistake kuno chapa yapa ziripo album inonzi moto uyo kabuda nemumarondera he's lined up kuti vauye pachirongwa titaure nezvealbum iro rinonzi moto uyo akapurwa zvaro mukati megore rapfuura iri pane dombo ndopinda zvokuti handizomboonekwa ndinopindura kuti kudiniko pane chabvunzwa akaipa mwendo vakazoti hana kuroverana nehana zeterere iko pombonoke zvenenedze vana vezimbabwe chete hatibude muzimbabwe Favorite Promotions TZ Studios. Banga mukoma kavupa kazotanzi ndanyara zvekushenuruka mumeso kunge scones nenguva ita zingaitwe riri kuwanika paoji album rachero rinonzi moto uyo Mazita mkoma Joshua Somanzi rekatizo chikutera Zimnet Radio baba Nefenjiro notorwa neva jinja alongside Dr. Sawanda Benside Mega Band Studios Shabara bari bare Yeah man Those are Sinaita Nefenjiro ino kwenye mimanzi Nija iterera kushika ndaneta Ori kuse ingori inapita Ino nena kita warume wei Nefenjiro ino kwenye mimanzi Nija itengera maoi Ori kuse ingori inapita Nija iterera kushika ndaneta Upenyu wangu nino para shakanyanya Kana ndakaterera pasimnet radio Vashamarari vanonyatozora bata Kuseri nekuseri kukugadzirira size Ma DJ itai basa sebasa Musadzokere shure Ndimi vacho vakabata upenyu wevaimbi Ndinokutenda ima DJ Ndichakutengera Mercedes Benz Ivi muri pakati pemoyo wevaimbi Simnet Radio Ndichaiterera mazuva ose Ingori napita pima oi
ichaitendera oi Jaja Express ijeje panzi godi pamaisisiria pasiresi makasimba ere zidara kundonzi makingwazi size 5.5 yebhutsu mutunhu une mago makaterera chirongwa uchi pasina nyuchi na mukoma mafaro. Yes. wane nharo mukoma makingwazi ikangotiti mukoma mafaro ndakuitira kanhu ndikonzwa aikona kutaura pozi rangu itimu koma Nelson tswatswa muroi ndiwe muroi imene kuti variko here varoi ndandimbochka muroi nekuti muroi uri muperekedzi chete vaisira munhu mushonga akafa zvakuti ndo zvanga zvanzi ndo firo yake tazombozvibhiga kuti waroya munhu vamwe vakaisirwa mushonga vakararama. mangwana kufungidzirana mangwana kunongedzana isu mangwana kumana uroyi mangwana rimirana miganu mangwana simudzirana mhepo.
tikabatana tasunga chishwe tikabatana pamwe tasunga chishwe tikabatana pamwe tasunga chishwe tikabatana tasunga chishwe Sentsatsa moroindi kakanaka kambaka kulibata zeko mtereri Zimnet Radio in danger in flavor the people's choice nitapirwa zako ka Friday kako karisei kambaka kanetsa top 20 yepa Zimnet Radio pana pa mswitch tatu gaga na 9 PM ane masondo mairi kari pa number 1 chief tatinda pinjizi this pana boy zikirira John kupa papa mwichecha inonzi chipakira chinyasha anditore Nijikana deriba watapu Nijimupimba Usirabe wangu Nasi unu nopembera Nakutamba nae Shiripakura ujino diwa nedeka Nasi unu nopembera Nakutamba nae Shiripakura ujino diwa nedeka Sakata pati yoro yoro Ujitamba iwe Ujitamba rengi watama Release.
kusangana zvakasiyana siyana. Brand new releases with Mafaro. Kubatisa kuti nzvimbo dzese dzemumadziva papindurapo musi wa 20 October Rollers Night Club vanenge varipo papa mukoma tatenda pinches vakomana ve Super Holy Sounds Holy Super Sounds vanenge vari kuridza ipapa pa Rollers Night Club. Vanenge vachitanga 6 p.m. kusvika late. Dzipa chitubu chemafora panzvimbo pacho ipapapa. Vasati vambopasvika svika izvenyi papa Rollers Night Club papindurapo. Pamadziva township nai popane panzvimbo pavanenge vachiridzira ipapapa anoda zvawo kufara mosvika ipapo weekend yacho iyoyo uya tidzikirire dzika ndinodara kuti muri kuitirwa muri yeZimbabwe kuitirwa kwandiri kuita inini. Ndibvunzawo zangu kuti makawana na kupi kuchikoro here mubhazi muchienda kubasa anokuti maipinda kukereke kumwe chete mazvita spana boy mukoma tatenda chief pinches kamwe kadza kambo kubva pabhamitsaitsa zakarei kubva kuna mai patai and the voice of prophecy kana zindinodavira
kubva papa mitsetse anonzi punish the devil. Iwe kai Dino daira baba, dino daira mwari we. Brand new release. Dino daira baba, dino daira manjana, dino daira mwari we. Dino daira manjuma, dino daira baba, dino daira manjuma, dino daira mwari we. Dino daira iswirenyu, dino rinzwa baba, iswirenyu, dino rinzwa mwari we.
Kamba kari kubva papa mecheche inonzi Punish the Devil. Best Mugweru mai Respina Patai. The Voice of Prophecy. Ndinodaira. Ukarenyoruka tengera dedza izwi renyuruka dedza ndinodaira. Daira. Chawera mutu. Daira baba. Make the whole world know about your business. Advertise with Simnet Radio. Email marketing@simnetradio.com. zvaitika andinonzi maya nago makateerera chirongwa huchi pasina nyuchi na DJ Mafaro vazere nemafaro on your number one internet radio station Zimnet Radio. Pamunonzwa vaimbi vakasiyana vachibura zvinyowani zvimpishi zvega achiita kuradanura mangoma. Chikomana chinonzi Live Machek and Extra Power. Kupapa micheche inonzi Afamba Apota. Nzira yacho. Brand new releases with Mafaro. Nah.
raramo inode kuwirirana wewe chikuru chete kuwatsana raramo inode kuwirirana wewe chikuru chete kuwatsana upenyu unode kuwirirana wewe chikuru chete kuwatsana kubva padamba refu itsvetsa rinonzi afamba apota ukoma levi macheka pamberi pevavengi musanyeya neimi musatukane pamberi pevavengi musatuka neimi musarovane pamberi pevavengi paneimi the extra power ndo chikwata chacho warinzwere zoko kana mune zvamunonetsana musazomirira pasika vaenzi tukana mazvite mukoma levi macheka extra power imwe album itsveitsa kubva kune vakomana veextra force international bora musango uzombodei Brand new release. ruregerero mune zimbabwe amene kuti zviizvanga zvaita ipapapa amene kuti zviizvanga zvaitika ndabva narovera ubhora musango futi papa komana extra force international oversize ndo zita rabom racho uri mutambi weruzi unorovera bora musango iwo maneti aripo kwete wachekeresa timu uri mutambi weruzi kurovera bora musango iwo maneti aripo wachekeresa timu uri muimbi weruzi anoimba disco chokwadi anoimba disco nguva dzese nokuwadza nzeve kusvina mabrr anzi ukaimba discord warovera bhora musango unotikwadza nzeve
international Poto huru yes Kwadaranadza so China apa marachara katakura 6 tracks rinonzi oversize warovera bhora musango magedhi aripo wachekeresa timo vari kutibata vese ndinokuchingamisai pachirongo huchi pasina nyuchi kurudunura mabrendada musakanga kusubscribe kuchannel Mafaro Huchi pa YouTube aimikaime kupombonoka zvedu pandepenyero yenyu ndepenyero yamunovharira the people's choice yes takabata somusina ndiri kuna South of England disola mazita vakomana veextra force international album oversize ikambo bhora musango A brand new release. ndeta pabhomu yakanzi zvako zvatoita Pastor Elton Bushe mumwene nzira yake tosatanga takarasika mumwene nzira yake asi nekuda kweropa raJesu takakwaniswa munhaka yaMwari asi nekuda kweropa raJesu takakwaniswa munyasha dzaJehovha wakapiwa rimwe zita riri pamusoro pemamwe mazita wakapiwa rimwe zita riri pamusoro pemamwe mazita pakudaidzwa kwezita raJesu zvakawanda zvinoshanduka pakudaidzwa kwezita raJesu zvakawanda zvinoshanduka ukangoti Jesu zvako zvatoita ndiro zita rekambo kacho kanonzi zvako zvatoita title track album chaitsvara wakatiburidzira maiwi rine masondo mairi rabuda album iroro rino tingodanisira Jesu zvako zvatoita Jesu vanorwara
sitara Jesu nyangwe vakafa vanomutswa vanongoledzwa sitara Jesu madhimoni oparadzwa vanongoledzwa sitara Jesu mweya yetsvina inoparara tingodanisira Jesu amadanisira Jesu chako zviitewo mwana wamai tingodanisira Jesu. Uri kuinzwa here kurudziro yekuti zvako zviite ingodaidzira Jesu? Album rine zita rimwe chete rekambo zvako zvatoita. Album ichecho ratapuwa naPastor Elton Bushe kubuda nokumacheke. Kumacheke makadiko kumacheke. Vanongodedzwa sitara Jesu asina basa anowana basa. Vanongodedzwa sitara Jesu mufaro unouya tingodanidzira Jesu zvako zvatoita. Tingoti Jesu chete danidzira Jesu danidzira Jesu tingodanidzira Jesu Jesu tingodanidzira Jesu Jesu. Ichirwa zvakanaka mupfunge zvenyu tosimudza vaimbi veZimbabwe muimbi weZimbabwe ngazikana. Farira album iri zvedi zvako zvatoita. Producer Tikundashe Studios. Vakagona. Rimwe album itsva rinonzi denga idzva. Kubva kuna mukoma Charles Bowen and the Anointed Ambassadors. Kapo kanonzi Wafoods. Jesu aberekerwa Betelehemu. Brand new release. Ishidzwa nzvimbo isine simba. Vafudzi vaona nyeredzi vakafunza nachiko. Vakanzi nyarara kuchema ruponeso rwauya. Uko vakagarisa Jesu kudangara mabhiza vasina kuziva kuti iye mwana waMwari. Kuzoti kwaedza vanokudzwa vaungana. Kuzoti kwaedza navafudzi vaungana. Vati aripiko mambo wedu aripiko. Aripiko Jesu timunamate. Uko Jesu aberekerwa mudangara mabhiza. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best.
mambo Jesu vakaberekerwa mudanga rendove zina kumufungidzirwa kuti ndiye achava mambo madzimambo akaikona kutarisira umwe munhu bhazi kuti anofamba netsoka achienda kubaza kutarisira bhazi zio zvaakagukuchira zvakarongerwa naMwari kana kwawaswera vakabva kare kare kana vaya votaura ruzivo rwoonekwa kana votaura iwewe wonyara Mwari matere soka anzaikona kuti ukazosvika pane vanhu wakuwanza nyaya dzimwe dzenguva zvauri kutaura vakatozvinzwa kare dzuro nembwa zimbozambira mushana pamwe chete azviite mukoma chale chaozibo 1 ambassadors vafudzi kubva padamba rezvidzaidzwa rinonzi denga idzva muri sei timu rangu kana ugoziva ndivana uchagarisa vakuru uya kusingaite usina kuziva kuti ndivo vakamirirwa zvino aripiko Jesu wedu timunamate aripiko mambo weNazareta aripiko Jesu weNazareta uko Jesu waberekerwa nzvimbo inoshoreka mazvita World know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Zimnet Radio yatipengesa zvomene kubva kwanyajena kwamushovi kumastendegwi kose vakomana veng'ombe dzotodla mumunda nemi veZimnet Radio zvimwe itai muchidire mvura muri eZimbabwe nhambetambo inoregedzwa ichanaka rikwa damba refu idzvaizva chaja yekatsono mwana wamaisisirira kumamaking kwazi nenjanji express chechi yepanze aizare torateitotreki chaja yekatsono kachavharana kuchirongwa mukati mezuva ranhasi unotora kodzero dzedu isuwana vanatosokumatorara masenderera unauziva muraramire wenherera usati mwarambanakani tangai mafunga ovana zvotosiya vari vega ndiani kwachavachengeta unauziva muraramire wenherera
mabasa ikave mambiru taurai makumbi tuwanisi chitondoro yatenda mutauno simbarasi chaka Brand new release. Mafaro on Zimnet Radio. Kapaskoro bata mwana adona. Zimnet Radio. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best.
vapfumiula vasangowana mbavha erudo asingaite chitsotsi pawhatsapp asingagezi akaruma foni kupesana kwakanaka kana tichifamba vachiyekete mumatauriro nemumagariro kupesana kwakanaka kana tichifamba vazilanawe mumatauriro nemumagariro kupesana kwakanaka kana tichifamba vamusiwa mumatauriro nemumagariro kupesana kwakanaka kana tichifamba potsikotsawe mumatauriro nemumagariro 92 GB kwa masara kuvoko makadiko katapindira tonoti gogo mukwapura maburuma mgo kwa dzaya chikomana chine bhutsu dzinohaka mweya urima pano maisisiri ane nharu mukoma makingwaze satinaita sedu muswechishano wega kafredi kako kakafaye usazukangana usasubscribe kumafaro huchi pa YouTube kone zvidhavudhavu zviri kuitika ipapo saikona kupera mbiri kunge mbiri yezvihuta ndafu yebhutsu ande mudara rudo harudi kupera kunge mbiri yezvihuta mazai ezvihuta ukadya mazai ezvihuta zvinopedza BP vakomana ivi katapedzesa chirongwa mukati mezuva ranhasi katapedza nako obva muchajaika tsono ndo zita rakambo kacho kana maisisiri yakubuda zvaunobudiriro asi kumusha kunjanja majaya kumabhurumangoko makadiko kwamazara kubva adini nzvimbo dzese dzakapoteredza mwana kumusha kwenyu uyu mwana kumusha kwenyu mufarire mavanzo vachiridza kwavanenge vachiridza ngatiende tinosapota vaimbi vedu
Kamuri yeZimbabwe ndatenda hangu zvikuru samfunge zenyu nhambo tambo inoregedzwa ichanaka ichatapira ichatsvobira. Zvana zakwanile. Musakanga nokusubscribe kumafaro huchi pa YouTube. Ndikende kuzivisa zvakare kuti musi wechitatu wega na 9 p.m. tinenge tine top 20. This coming week tinenge tikupinda mu week number 3 nedzimbo dzamuri kuvhotera via the link iri pa website. Unovhota uchisarudza dzimbo dzako 5, ukada kusarudza muimbi mumwe chete 5 dzopinda muchirongwa. Ndipo dzacho mukapinda pa podcast munosangana nechirongwa che this last week. Kuti nedzipi dzanga dziripo movhotera tiri kuita build up to the end of the year. Chaona kuti tinokupa top 50 kana kuti top 100 papa. Kamuri yeZimbabwe, thank you so much. Mafaro ndaita zvangu zvekupedzeredza zvanhazi. Mwari akuitirei basa, Mwari akuitirei zvakanyanya, Mwari akuitirei zvakanyanyisa. Let's meet again musi wechitatu pa top 20 na 9 p.m. UK time. Tazosangana pa next Friday. Ndinenge ndine muimbi zvakare. Stay tuned pa Zimnet Radio. Rambai makatsigira nepenyoro yenyu. We're the people's choice. Thank you so much. God bless you. Ndatenda skuru.